haatonditetekera ndizvo zvino mwana ndamudedza akutondipindura zvaanoda ndo zvaatori haatokwanisiki zvekuti dai anga ari munhu anonditetekera kumudedza kwandaita dai aifanira auya pana handimuzvona kuti haatonditetekeri yangu ndakataura zvinengei hakuna chaanotitekera ane 11 years saka wacho ndatoneta ndatopererwa ndikutopererwa kutoti mwana wekubereka haafanirwa kuita zvinhu zvakadaro zvikutondibata asi chekuita ndopasina. Mwanasikana ane makore 11 years ekuberekwa papurazi rekwamusonza riri paBeatrice uyo anetsa nenyaya yekurara nevarume vakuru zvekuti vabereki vake vapererwa uye vanoti havachamugone kumutsiura haachateerere uye vanotiwo zvakare vakataura naye iye anenge akatoisa zvimiti munzevere. Chiri kushamisa ndechekuti varume vari kuita dungwe kuita bonde nemwanasikana uyu vese zvavo vanoziva kuti mwana uyu ari under age zvisinei nekuti atove nerumu yake. Umo varume vari kuita besanwa kubuda nekupinda mumba make panzvimbo iyi zvisina kana kuti zvakavanzika. Mwana uyu zvinonzi akazoendeswa kuchikoro nababa vake vanzwa kuti mwana akange akuita zvekurara nevarume vakuru asi kutaura kuno haachaenda kuchikoro nekuti haachadzoreka mwanasikana uyu. Mai vake vanoti havachamugone nekuda kwekuti mwana uyu akatosvika pakubuda mumba mavo apo akatanga kugara ega. Pane mukomana wakatanga kubatwa naye saka mukomana wacho akazopedza atosiya basa ndiwo nyaya ndakatanga nopa ripoti kumapurisa vakatadza kuita musoro naye ndanopa chiziviso kumapurisa kuti mwana takamubata ari mumba memurume saka ndibatsirei vakatadza kundibatsira kusvika ichingotenderera pari zvino nyaya yacho. Mukomana uyu maigarisana sei? Pane ukama here? Aishandira muchemberi wepanawo sandokuripota kwandakazoita kumapurisa. Ngatimbotarisai nyasha uyu. Nyasha uyu akura zvakaita sei? Ane makore mangani? Ane 11 years. Ane 11 years saka wacho ndatoneta ndatopererwa ndikutopererwa kutoti mwana wekubereka haafanirwa kuita zvinhu zvakadaro zvikutondibata asi chekuita ndopasina nekitodawo kutobatsirwa. Sekutsanangura kwamuri kuita kuti mwana wayo ane 11 years anoenda kuchikoro? Aienda kuchikoro aibhadhara nesofe neumwe wacho aripo anonzi Miriam vaienda vese kuchikoro. Ndikashaura kuti mwana abatwa nemwoyo upi wekutadza kuenda kuchikoro chii? Zvakatanga sei kuti muzoti achada kuenda kuchikoro? Akangomuka here achiti mama nhasi ndichada kuenda kuchikoro kana kuti chii chakatora nzvimbo kuti azotanga kuti ndichada kuenda kuchikoro? Nyaya yevakomana ndeyakutota muti aziva kuenda kuchikoro bhozi ndakamboti pamwe eri yenzvimbo ino pamwe ndakambomubvisawo pamwe anogona kuita munhu asi ndikungoona kuti dambudziko rake riri kuramba richiripo iye wacho ari kuramba saka ndikutoshaya kuti ndomupawo help ipi. Kuchikoro uku makamboendere zvichida pamwe unotaura nematichers ake kuti onai mwana wangu akuita musikanzwa nevakomana ndibatsireiwo mumutariso nekuno kwini ndomutarisawo nekumba kuti mwana asange achiramba achiita musikanzwa? Handina kukwanisa asi ndakakwanisa kutaurira vacho vanomuendesa kuchikoro ndivo ndakakwanisa kutaurira dambudziko kuti ndo mamira azvaita vakatiti tichasvikako nemupurisa tonzwa kuti nyaya yacho yakamira sei asi kusvika pari nhasi havasati vasvika ndikangovatarisira kuti vanosvika. Saka mwana uyu pari zvino muri kutsanangura kuti hachatomboende kuchikoro?
Asi kutoenda zvamuchoza. Alright, ngatidzokei panhau yemukomana uyu. Vakatanga kufambidzana rini kana muchiri kurangarira? Kufambidzana handingamboti vakafambidzana. Zvinhuwo zvekuti mwana mudiki kana wamunyengedza anogona kubvuma. Ndiwo mafambiro azvakaita. Alright, ngatidzokei pachiitiko chezuva iroro sekutaura kwamuri kuti vanga vasina kumbofambidzana asi aingovawo mwana anyengedzwa. Handiti munganditsanangura here kuti chii chakatora nzvimbo kusvika mazowana mwana ari mumba memurume uyu? Pana sekuru vangu vanga varipo kana panonzi Mukanya, asi vakazobuda. Zvechokwadi ndakavamutsa neusiku ndikati Mukanya mwana haamo muno. Akati mwana haamo. Ndikati zvechokwadi haamo. Saka aenda kupi? Pane mukomana amboya kumba kwachitandara asi kuti vanogona vabatana vese vakaenda vese. Mukanya sho vakandisiya pana kwanditi chisara indi ndokwaenda here. Vakatosvika ikoko. Obva wamunuka akati Prince vhura door. Obva aramba kuvhura door. Hanzi Prince vhura door pane zvandiri kuda. Obva aramba kuvhura door. Obva vadzoka akati ndasvikako ndauya muti vhura door asi aramba kuda sei vhura. Patikazodedzawo gadhi panapa. Ndikati Prince ane mwana watakura wakada sei wakavharira mumba ndowatiri kuda. Ndikaenda shuwa nabata nadzo. Wamuti vhura door akaramba kuvhura door. Munhu akazokwanisa kuti avhure door ndi manager wepanapa inonzi T1. Wamuti chivhura door toda kuona munhu arimo varamba. Zvakanzi kana iwe usade zvokuvhura door ini ndini ndakuchita sei ndakuchipinda imomo. Akatoona kuti uyu anogona kuita sei paza door akapinda mukati ndokuvhura kwaakaita door. Tese shuwa takapinda mumba tikaona mwana akarara pamagumbezi. Munhu akarara kudaro namuda kuti atende kumba kubva aramba. Zvakanzi namanager wake musiye kana mati haasida kuenda musiye akaita sei akarara imomo wasiya wakiya door. Asi chakazondinetsa ndechekuti mangwana makuseni ndakazoona wavakinunurira. Handizive kuti akazonokinunura ndiani. Saka kwaiva kutanga kumuona aine mukomana uyezve achirara mumba memukomana. Kutotanga ukoko ndova zvikatotangira. Then ndazobva kunoko ndichienda kumba kwedu inini. Ndakazodzoka njinzi pane munhu wabatwa naye anogara futi ereji nzvimbo ino. Alright mama, regai timbotaura nemusikana since asvika. Ngora kwamanga muchiita kwaiva kutanga kuona Asha aine mukomana achiraramba memukomana. Kutotanga swari kutotanga randikamuona. Saka mazobva ipapo makatora matanho api ekuti muchengetedze mwana wenyu? Chandikakwanisa kunoripota kumapurisa ndokwandikaenda ndikanopa rubatsiro kuti vandibatsire. Vakazondipawo vakazondinyorera tsamba kuti ndiende naye kuchipatara. Ndadzoka svikaona nhasi mamira azvakaita. Ndiri kunzwa muchitsanangura mama muchiti kubva ipapo aakunetsa nenyaya yevakomana kana kuti nenyaya yevanhurume. Vanhu vanoenda kwaari vanhu vakaita sei uye vakawanda sei? Vanhu vechikuru. Zvekuti mazera avo muchingopa ndingati estimation angaita makore akaita seapi? Zvekuma 35. Hey, ko kwaari kugara uku imimi semubereki saamai chiri kukutadzisai kunomutora mwana wenyu momuisa pasi peruoko rwenyu chii? Haatonditetekera ndizvo zvino mwana ndamudedza akutondipindura zvaanoda. Ndo zvaatori. Haatokwanisiki. Zvekuti dai anga ari munhu anonditetekera kumudedza kwandaita dai aifanira auya pana. Handimuzvona. Kuti haatonditetekeri. Yangu ndakataura zvinengei hakuna chaanotitekera. Okay mama. Ko maumuona ari mumba memukomana uyu muchitaurawo nemukomana uyu aita mwana uyu aite mumba make uye chaanga kamuchengetera imomo muchimutsvaga ende achitozviziva kuti mwana uyu ari kutsvagwa chii? Matauro akaita akati zvoni ndadzingwa kumba namama. Ndikamubvunza ndikati zvawo kuti iye akati ndadzingwa. Wakaona kuti iye adzingwa wakazotorawo matanho api? Mushure mekuona kuti ini ndamudzinga wakazotorawo matanho api wakatora kuti undiudze kuti mwana azodai. Wakatorawo matanho api? Wakazomboya here wakandizivisa kuti ndo zvaita mwana wangu? Akati kwete.
Saka maenda kumapurisa, mapurisa havana kumbouyawo here kana kuzoda kumubvunza kuti zvafamba sei kana kuti uye mukomana uyu pari zvino achiripo panapa here kana kuti ari kupi? Akatoenda akatosiya basa. Panguva yachandaitotaura ndichifambira nyaya dzacho atanga atori panapa akatogara zvinge 3 weeks dzese aripo panapa tichifambira nyaya yacho, asi hapana chavakakwanisa kutora matanho kuti vamutore mukomana wacho vamubvunze kuti chii chakazoitika. Saka chakazomusiyisa basa panapa chii? Handizivi. Ndakangozongomuka makuseni kinzi mukomana haasisipo, aenda akabuda nezuro manheru. Alright mama. Iko zvinezvi sekuonawo kwandaita nekutsanangura kwamuri kuita kuti mwana uyu haasi kukutyai, haana chiya chinoti ava ndiamai vangu handiti. Chakaita kuti azobuda munomu, haachauya muno mumba menyu handiti. Chakaita kuti abude arekere kudzoka mumba chii? Yenyaya yekuti ndachitomutsura ndichitoona vandamubata nekumurova ndovandamurova nekugumbuka. Zvine mushure pekuona kuti zvaari kuita izvi hazisi kundifadza ndovandamurova ndokubuda kwaakaita. Asi nyaya yacho ndasina hasha zvakatobuda kudhara. Kana baba wacho ndakavataurira, kana pavakaenda baba wacho akandibvunza kuti chii chekuitika nyaya yemwana, akanditi zvoni ndakadzingwa namama. Akaudzwa nababa wake zvikanzi mama wako hava kudzinga, vanokuzokudzinga nhasi pakuita sei. Pane zvaunenge wavatadzira, pane zvimwe zvinhu zvaunenge waita kuti wasvike pakutsamwa, havasvike pakutsamwa zvokukudzinga iwe hazviite. Ndo pandikazoenda akanga audzwa nababa wacho zvikanzi inotora mama wako uye nawo. Haana kuuya kuzondichizonditaurira. Saka ndakamuudza kuti ndinotora mama wako uye nawo panapa. Saka ndakazodarika neko ndikamuti enda unotora mama uye nawo panapa taure nyaya yacho. Ndikamuti kana mama wako haambokudzinga, nenhamo yawakaona kumashure kubva nemi muri vana vadiki, wozokudzinga nhasi hazviite. Mama, iko zvinezvi saka kwaari kugara ndekwani? Ari kugara nani? Ari kugara ega. Ndoziva kuti mwana anoda kuriritirwa, anoda chikafu, anoda zvakasiyana siyana zvaanofanira kunge achiwana kumubereki. Iye ari kurarama nei mumba umo? Pane vari kumupa here zvekushandisa, vari kumupa chikafu here kana kuti zviri kufamba sei? Ari kugara sei? Uye paari kugara ndoda kunzwisisa kuti hani mati itori imba, ndeyani, ndiani akamupa imba iyo? Handizivi, zvingatoda kuburikidza nekuda ivo muchemberi wacho varipo kutitaurira sematauriro akaita kuti ndakapiwa namuchemberi. Ndovanga ndokwanisa kutitaurira chokwadi kuti zvakazodai ndakazomupa imba. Inini handina chokwadi nazvo, bhozi iye muridzi wakamubvunza anoti ndakapiwa namuchemberi. Saka chokwadi chine muridzi. Saka zvichida kuti pamwe muchemberi ava ndo vari kumupa futi chikafu? Pamwe. Chandoda kunzwisisa inini semubereki handiti manetsana nemwana, mumwe mubereki obva ati chienda unogara pakati asina kuuya kuzotaura nemi. Zvoreva here kuti mwana uyu mabasa aari kuita angava aine chekuita futi namuchemberi vamuri kutsanangura? Nemufungiro wangu kuti danzi namuchemberi wakamupa imba nezvaanoita kumashure uko, handifunga kuti kana vakatarisana face to face vanowirirana. Ndine doubt kuti vanganzo vakamupa imba, kwandiri ndine doubt nazvo, hazvigoni. Saka right, sekutsanangura kwamuri kuita kuti hazviite kuti muchemberi vangamupa imba handiti. Imimi semubereki chiri kukutadzisai kuenda kuna muchemberi munoudza kuti muchemberi, mwana wangu tanetsana mushure mekungaita musikanzwa so, asi abva pandiri akuita se akugara muimba yenyu iyo, hamukwanisiri kuuya momubvisa kuti adzoke mumba. Chii chiri kunetsa ipapo? Inini ndakambonetsana kumashure uko, kiti ndakapinda muyadhi mavo wondidzinga. Saka ndinenge chingofunga kuti pari zvino kusvika nanhasi pamwe wanenge uchingondigara jawo kuti pamwe ndakapinda muyadhi mavo changonditi buda muyadhi mangu. Saka dzipfungwa dzangu singazivo zvangu kwavariwo. Alright mama. Munhu wandikangotaura kukwanisa kutaurira ndi manager wavo, nematauriro andakamuita kana ari munhu anofunga pamwe anenge akasvitsa nyaya kunani kuna muchemberi, ndio munhu wandikatokwanisa kutaura naye. Aiwa, ndiri kuzvinzwa mama zvamuri kutsanangura. Saka imimi rubatsiro rwamuri kuda rubatsiro rwakaita sei kuti mwana abatsirike? Zvinoda kuti abatsirwe aone pekugara pakanaka paanokwanisa kuchengetedzwa.
ndo rubatsiro randinoda kuti akwanise kutichengetedzeka, akwanisewo kugarawo panhu pakanaka, vanokwanisa aramba achienda kuchikoro kuti ane remangwana rake kana paanozokura anokura achizivawo zvimwe zvinhu zvakavanzika zvaasingazivi futi muupenyu hwake. Kune vemutemo sekutsanangura kwamuri kuita kuti makaenda kune vemutemo asi hapana action yakatorwa kuti mwana uyu anga achitariswa kunzi zviri kumbofamba sei chichatora nzvimbo. Ndakavataurira vakati hongu kuna iri nyaya zvaine tinogona kumubatsira asi isu hatina tinomubatsira kuti tinongamubatsira tichimupa pekuti anogona kugara chimuchengeta. Ati pandikata pandikadzoka pandiri kubvunzira ndepekuti sevanhu vemutemo handiti zvichida maenda manovaudza kuti mwana wangu ari chamusikanzwa so iko zvino ndamuwana ari mumba memukomana uyu atorara mumba memukomana uyu havana chavakaita. Matarisiro atinoita isusu mutemo vaifanira kuuya vobvunzana nemukomana uyu kuti ko mukomana wanga uchichengeta mwana wemunhu usiku hwese wanga uchimuchengetere ozvipindurira. Handiti chamungada kuti chigadziriswe pamutemo chii kuti vanasikana vachengetedzeke? hongu ndogona kuti kuripota hangu ndakaripota asi nini kuona kwangu kuripota kwandikaita nyaya hongu mukomana anga nenyaya aifanira kubatawo tongo nenyaya yake asi ndikuona nyaya chacho yakatotsindirwa nevandiri kutogara navo pano ndo vakatokonzesa kuti nyaya iite saizvozvo. Vari kuitsindira vachishandisa simba ripi? Nekuti kuziva kwandoita ina hakuna munhu ari pamusoro pemutemo. Vanenge vakatonobhadhara mari koko ndo zvandiri kutoona because mukomana vakatogara naye vachitoni munhu waitoshandira asi ndakanyoripota manyaya haina kubva yakaita kana vhariwe kana kusimudzirwa kana pane zvaikataurwa kana kusimudzirwa hapana. Saka angava akaivharidzira ndiani? Muridzi watinogara muarea ino yenzvimbo ino. Ndiani munhu wachona? Musonzi. Vanoita nezvei amai ava vamuri kutsanangura? Ndivo muchemberi here kana kuti? Ndikansela vanoshanda kukansel vavanoshandira vari. Saka toti vari kushandisa simba ravo rekukanzwa here kubhadhara mapurisa nekuvhara nyaya yekuti isasumuke? Ndozvandiri kuona bose kana kubva pandikaenda kana mapurisa ndinoripota ndinomboona nyaya kuti nyaya yaramba ichisimudzirwa kana yaingona nyaya yengodonha pasi. Zvakaoma mama but tine kutenda kuti tichabatsirana kuti mwana anga ari anowana rubatsiro. Chimwe chinhu futi chandandoda kunzwisisa mangoti taurei mbichana but hamuna henyu kuzonyatsopajekesa. Baba vemwana uyu vari kupi? Vari pamhuru. Pamhuru vanoita nezvei nei vasiri kuonekawo pamuri kusangana nenhunha dzese dzezviri kuitwa nemwana nei vasiri kubudikira? Hapana kana chavakumbosimudzira musoro. Ndakabvira ndichivataurira kuti ndo nyaya ndakatarisana nayo nyaya yemwana vachingoti ende kumapurisa. Tichienda kumapurisa asi kumapurisa kwacho handina kuona chakabuda. Tichingota ndazobva kumapurisa kwake zvazonzi asiwo kuti ndiuti wakaonawo zvimwe zvinhu zvawakaita kana kusimudzira musoro hapana. Chikonzero chingava chii mama chiri kuita kuti baba vasasumudze musoro pamwana wavo? Ndizive zvangu. Nguva yese manga muri kutogarisana nawo nemwana here kana kuti vane kwavanogarawo zvinova zvakaita kuti pamwe? Takatosiyana kare vanotogarawo kwavanotogarawo ivo vakatomborora umwe mukadzi vakatosiyana naye takatosiyana nawo hwasi. Saka ndo zvingava here zviri kuita kuti vashaye simba pamusoro pemwana wavo nekuti sababa tichitarisira kuti achasumudza musoro sinzi mwana atanga kunetsa amai ivo vochiisa simba ravo rakasimba kuti mwanangu zvawakuita izvi handizvide handidi munhu anojairira mukadzi wangu iwewo uri mwana pamusha panapa. Chii chiri kuita kuti vashaye simba pamusoro pemwana wavo? Handizivi. Alright, toda kuuya pamuri imimi semubereki mama. Makatarisa imimi chingava chakakanganisika pakati penyu nemwana zvichida pamakudziro zvichida kugarisana kwenyu chamunoti inini semubereki ndinoona sekunge ndakakanganisa apa. Dai ndakagadzirisa ichi neichi dai mwana wangu achinditeerera dai mwana wangu aripo panapa nhasi. Chii toda kuitira kune vamwe vabereki vane vana vasikana vanogona kunge vachazosangana futi nematambudziko amakasangana nawo. Ndepapi pamunoti inini ndinoona kunge ndakakanganisa apo? Inini handina pandikamukanganisira. Na even
kana mai vangu chana ndakavatowataurira pafoni wakamuti mupe foni nditaure naye pafoni ndikamupa foni zvikanzi kuite uko chii chikumbonetsa chishungurudza mai vako kudai chakutumira chiba iyeni wachaikupa chikurova zvikanzi nabasa navo kudhara uko saka inini wacho angazondikoshesa ere achitadza kukoshesa hama dzangu chaidzo inini wacho ndiangu ngazokwanisa kukoshesa inini wacho ndakatoda kutomutsura ndoda kutodzokera neni wacho. Aiwa, ndinotenda mama nenguva yatataura tese. Regai tionewo kuti isusu tichasumuka panapa tutorewo matanho api. Mashoko munharaunda uyu anoti pausiku pega pega varume vanosvika 3 vanopinda mumba make vachipesana, mumwe achipinda mumwe achibuda, kuti vanorara naye vachizomusiyirawo tunhu twekushandisa kusanganisira nemari. Venharaunda vanoti vari kurwadziwa nemabasa ari kuita mwana uyu, zvekutengesa muviri wake pabonde, zvichiteverawo kupiwa kwaakaitwa imba nevaimbova kansela wenzvimbo iyi vari zvakare muzvina Prazi. Semubereki zvinorwadza kuti utarise zvinhu zvakadai zvichiitika ende vanhu vasina action yavari kuita ende understand kutonzi vanogara ndepa the former councillor. Saka I think vanhu vanenge vari pamutemo kuti zvinhu zvine zvakadai ivo ndo vafanira vachitochovha zvinhu izvozvo as a leader kuti zvinhu izvozvo zvisaitwe ende ndoencourage kuti shuwa mukati menyika yedu yeZimbabwe ino iyi president ari kugara achitaura every now and then nezuro chaiye totaura panews achitaura nezvenyaya under age ende mai zvakare vari kugara vachitaura kuti nezvenyaya under age, but you find kuti vanhu vari kungoita zvinhu the same izvozvo ende kuti vanhu vakafana ivavo ngavarangwe. Chingava chiri kuita kuti nyaya iyi inonoke kufamba zvichida mumaoko memapurisa chingava chii? Zvinonetsa kuti jaji izva zvida ivo vemutemo kuti chii chakaita kuti vadhireye nyaya iyoyi vapiwa nyaya mumaoko. Vanhu vatotarisira kuti ukati pana paita mbavha ndo vanhu vanofanira kunge vachitinunura kubva munjodzi. Zvino saka ndirikuti handizi kuti chaita kuti njodzi yemwana yakaita saiyoyi kuti vaichengetedze kusvika ipapapa chikava chii. Ndofunga kuti ivo ndo vafanira kuva nemhinduro yokuti zvinhu zvachona vakazvionawo sei. And I understand kuti vanhu vachina kutamba nemwana iye vanhu vava mature vari kuma 30-40 years vari kuita zvinhu zvakaipa kudai kumwana ende vanhu ivava inhobu. Muchicherechedzawo nyaya iyi vachirozva kunzwa kwamuri kuita mwana uyu zvichida nevabereki vemwana vane ukama here? Chii chaita kuti kansela ava nesimba rekuti anotora mwana asiri wake omupa imba yekuti asangane nevanhurume? Chinonetsa ndechekuti sinzi ndambotaura pokutanga kuti mai vachona vachinziwo vanenge pfungwa dzavo dzisina kunyatsoita zvakanaka. Ndofunga kuti maybe vanhu vanotora advantage yaizvozvo. Saka ndiri kuona kuti ivo vanenge vane 5 cents dzakakwana ndo vadi vachitosenza kuti no izvi zvatiri kuita zvakaipa ende ipapa handijaji nekuti handizi vangu zvavari kuzvitsira kuti chikave chii. Ndofunga kuti deno kuri kuti vanhu vachona vaifanira kuexplaina vega kuti kana uchikupa mwana imba mwana ari under age vanenge zvichireva kuti kudii deno variwo vainzwa sei. Chimwe chandinoda kunzwisisa vachirozva semunhurume, chii chiri kuitika, chii chaita kuti vanhu varume vakuru vashaye nyadzi varase hunhu kusvika pakubata mwana anotsanangurwa achinzi ane makore 13? Ndiri kuona izvi zviri kuda kupambira mukati menyika yedu yeZimbabwe. Ndofunga kuti mutemo wakadai wedene usamborerutswe nepamusoro pokuti munhu kana uchinzi munhu ari under age zvakafanana nokuti uri kuita murder, nekuti mwana ari under age haana chanoziva. Iwo waamachuwa ndiwo uri kutofurira mwana nekuti ndiwo nepfungwa dzakutosenza kudarika dzemwana wese, saka ndiwo uri kufurira mwana. Saka unofanirwa kunge uchipiwa chirango chinodarika zvinhu zvese ngachiende kumurder, nekuti kana uchibata mwana ari under age it means uri kuuraya upenyu hwemwana. Secommunity ndezvipo zviri kuitwa nevanhu vari munharaunda kuti nyaya iyi igadzirisike? Pane kufamba here kwavari kuita vachiedzawo kunotaura kana naformer councillor sekutsanangura kwamuri kuita, kana kuti kunopa pressure kumapurisa kuti mapurisa nyatsoongororai nyaya yemwana uyu, magariro ari kuita mwana uyu kuti ari kumbogara sei?
chandiri kuona mukati menzvimbo ino icho chandakanotisa ine semunhu anoshanda muhurumende for quite a long time, ndiri kuona vanhu vari muno vari kutaura zvinhu zvepachipurazi, nokuti mapurazi you find unoona kamwana kari 15 years katova nemwana, saka ndofunga kuti vanongotora zvinhu chijairira chokuti ndo zvemumakomboni, but zvinhu zvakadaro handioni zvichivaka nyika mangwana, kuti pane chatiri kugona kuronga, nokuti vana iyeye still haana kwari kuenda 13 years 14 years 15 years up to 18 years haana chanoziva kumbonyikidza mwana upenyu hwemwana. Asi ndiri kuona community yatinayo kunoku haisumudzi musoro, ndo chandiri kunyanya kuda kuona community yedu yakaipa zvokuti, nokuti dene chisumudza musoro otherwise nyaya iyi yaida sina kugarirwa kusvika payasvika nhasi, pamazouya imi muchida kuzoedza kuti tibatsire mwana uyu. Toda kutotendawo norutsigiro rwamatipa irworwo kuti musaitire kuno chete, itirai Zimbabwe yese, kuti zvinogona kuti hurumende yedu ibatsirwe, nokuti hurumende haisi pamba pega pega painenge irika, asi kuti tinonzi hurumende tisu vanhu, isu tichitsigira hurumende kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka mukati mezvinhu zvinenge zvikanganiswa necommunity. Imimiwo semubereki muchitarisa nyaya iyi, ndezvipi zvinhu zvingava zvakatadzwa nevabereki vake pakuchengetedza mwana uyu, zvichida pamwe kune vamwewo vane vanasikana kana vana vakomana vanogona kunge vachitori kusangana nezvinhu izvizvi, ndezvipi zvaifanira kunge zvakagadziriswa nevabereki ava kuti mwana wavo achengetedzeke? Ndiri kuona kuti pakaleka management mukati memba yavo. Chokutanga ndechekuti mukati memba munofanira kunge mune mutemo kuvana. Vana vanofanira kuziva zvinodiwa nababa, vanofanira kuziva zvinodiwa naamai, vanofanira kuziva mutemo wepamba, vanofanira kuziva nguva yekusvika pamba. Ndo chinhu chokutanga. Chechipiri ndechekuti pavakatanga kuona zvinhu izvozvo kuti mwana wavo haasi kufamba nenzira yakanaka, vaida vakatanga kutora vanonzi macounselors aya, noti macounselor emusangano kana kuti avamwe ari panonzi macounselors anowanikwa kumahospital, kuti vaise pamwana kuti mwana anga achikanselwa nemacounselors edu anonge ari muzvipatara ayaya. Plus chechipiri kune maeldermen kana kumachechi. Ndofunga kuti chinodeka ndechekuti vana vazimukova wemachechi vana rukurira muno munzvimbo dzemafarms, vana vanongoziva zvinhu zvokuti maweekend muya kunotamba radio chete. Saka ndofunga kuti ndiri kuda kuencourage kuti zvakare population dzedu dziri muno nzvimbo dzakafanana dzinodzi deno vari vamwe ngavazive mukova wemachechi, vachienda navo vana vachienda kumasunday school vachizovawo Mwari. Otherwise zvinogona kutibatsira nekuti mwana akaziva Mwari anoteta zvakaipa. Zvino kana munhu asingaendi kuchechi vachingoziva zvokuti nhasi Saturday kana kuti Sunday kana nguva yasvika kumba havamubvunzi, saka unoona kuti zvinokonzeresa futi dambudziko mukati mecommunity futi. Saka ndinongokurudzira kuti vana vedu ngavazive mukova shoko raMwari, mukova wechechi. Iyo community wo zvakarewo tisangotorewo advantage yokuti kamwana kakungobuda mazamu nedenda bata zamu iroro, hatina kwatinoenda sevabereki. Endewo kana ivo madzimai mamwewo futi mukaona mwana wamai nhingi achitamba zvisiri izvo, mune kodzero yekutsiurawo mwana yeye kuti tibatsirane, kuti munhu wese kana wakunzi mubereki mwana wese ndewako. Saka ndoda kungokurudzira mhuri yeZimbabwe kuti ngatibatsiranei pakuchengetedza vana. Ndofunga ndo zvandikangoencouragewo kumhuri yeZimbabwe. Sekutsanangura kwamanga muchiita baba, mataura mukati president vari kufamba nenyaya yekuti maunderage ngaasaroorwe, ngakuve nemutemo unosunga varume vanobata vana vari underage. Ndofunga kubva kumashure uko tine maorganization, tine vemutemo vagara vachingotsimbirira nyaya iyoyo yekuti vana ngavasabatwe chibharo vari pasi pemakore. Muchiongorora imimi muno muZimbabwe, ndepapi pari kutadzika zvichida papolice making here kugadzira mutemo wachona kuti vana vachengetedzeke, kana kuti implementation yekuti mutemo uve nesimba, mutemo unge uine shamu inorwadza, kuti munhu akabata mwana pave nemutemo unoti unomubata zvinorwadza. Ndepapi patiri kutadza kuti mutemo unenge wagadzirwa kana kuti mapolicies anenge aiswa kuti achengetedze vana ashande? Ndinofunga kuti mapolisi anogona kushanda kuvana ndokuti vanhu vakanyatsorangwa zvinokuti munhu aita chakati mutongo wake ari kupiwa makore akafanana nemunhu ari kupiwa weimedha. Ndo zvandiri kufungira kuti deni mutemo iwoyo wanyatsosimbisiswa, wanyatsosungwa chaizvo kuti munhu akubata mwana ari underage munhu iyeye ngaapiwe chirango chinowirana nemunhu aita medha, nokuti imedha yari kutoita iyoyo.
nekuti hapana chibvumirano, hapana kuwirirana. Saka ndiri kufungira kuti inini polisi iyoyo ngaisimbiswe, inyatsosungwa kuti angoita ichi unotongoziva chete kuti it's life in jail, kana kuti wemedha kana achipiwa 45 years anongoziva kuti yatoa 45 years handida kuinda, nokuti chinhu chese uchichiita unotochiita ndiwe unonge uchitochiita. Saka kuchiita kwari kutoita uchitoda. Saka panofanirwa kune polisi inosungira munhu yekuti chawaita unowana kutemba naye kana kuti kudini, nokuti ndowazviita, piwa mutongo wakaoma. Nokuti mutemo ikainge ichiti aenda nhasi unonzi bvisa faindi, hakuna kwatiri kuenda. Waenda nhasi unonzi bail out, hakuna kwatiri kuenda. Bail out kuna izvozvo zvese izvi, bail out gweta chii ngazvibve. Yes. Aiwa, ndinotenda vachirozva nemashoko akanaka amatisira. Aiwa, ndinotendawo nekuuya kuzotichanyirawo kunzvimbo yokuno kuBeatrice. Ndakamirirawo Zimbabwe kuti rambai nebasa irori muchienda mberi, ende tinunurewo mukati menjodzi yakafanana nayo iyi, kuti mubereki uyu anunurwe pane zvaasangana nazvo. Ndoda kutenda nokuti kuvigiridza twakaipa, ndofunga kuti chitadza kuna Mwari. Mungu vandanga ndichitaura navo ndivachirozva ndemumwe wevamwe mazvinabhizinisi vari kurarama vachishanda vari munzvimbo yeBeatrice, munzvimbo iri kugara mwana anonzi Nyasha, uyo ari kubatwa chibharo nevarume vakasiyana siyana. Kutsanangurwa kwazviri kuita zviri kunzi mwana uyu akatopiwa imba nevaiva former kansela vemunzvimbo yeBeatrice. Mukutaura kwenyaya iyi, Zim News yakataurawo nakanzela Musonza, vakati vanhu vari kurara nemwana uyu havasi vana vadiki, asi varume vane makore ari between 35 and 60 years, uye zvakare vari ana baba kumhuri dzavo. Kunzwa muri kutaura kuti maitova kujenda, kune musina kuipusha nyaya iyi muchishandisa futi simba reukansela? Mamubata mwana wacho ari kunetsa, ari kutsvedza, ivo vatombozama kumushedza abva atombotiza. nyacho apa pasinawo kusunga ndavari kuvesa vari kurara naye, chiri kuabhisa ichi. Uyu arara naye, uyu arara naye. Watakatanga kuti atanga kusunga wacho vakamutora vakaenda naye, hamende akavavhara dzipi, vakamusiya ari ngofamba. Apa statement kuti ndikudze statement kuti nditi iyi yamunobata hapana. Asi kureva kuti vari kuvhara kubva kumapurisa chaiko, anovhara kubva kumapurisa. Hapana zvokumbomba mapurisa ipapa mai vacho awane pamuromo, handiti kana mapurisa anotukana nawo, saka vanoita wiki naye. Havana kana shungu naye, kana kundituka kwavanongoita kaika ndirikarisera imba maende kumapurisa anoita zvevana izvo zvati chii. kumapurisa hatisati taita sei tasvika, bcause tangotanga kuti arega tinotanga tanoona nzvimbo yacho iri kugara chii mwana, titange tanzwisisa situation iriwo, nokuti kazhinji vanhu vakaunzwa kana kuti kune vanhu vakuya vanogona kufanira kugara vaita sei vavhara. Saka tirega titange tatsvagani amai vemwana kuti neimimi ndimi amai vemwana, nemusoro kusimudza musoro kuti mwana aita sei abatsirike. Sike vari kungoti mwana uyu ndakaendawo kumapurisa, but mapurisa baba vacho ndakaedzawo kuita sei kuvataurira, vanongoramba vachingonditi dzokera kumapurisa, dzokera kumapurisa, asi kumapurisa kusina chirikuita sei chiri kubuda. Saka hamene kwaabva mwana wacho nambva vada kumushedza wandibadi atizi. Chingorwadza kuti murume mukuru makore acho manje. Saka muchaita sei papa kuti muibate? Panonetsa zvatingatomboita kutraya kutaura nemamwe maorganization kuti anomirira chii vana, kana zvichiita ombobviswa pano panzvimbo. Ndofunga ndo rubatsiro rwaanotoda rwokutanga, because even vanhu vakauya vakasungwa chatova chijairira chamaari kuti ndinosangana nevarume, zvichida pamwana utouya vacho kuti vanongosvika kungokontinua same trade. Ndekupi kwekwairehwa namai wacho, mudziaira akarara nevarume 3 vachichinjana,
ndekuplumstead mumwe achiuya mumwe same day saka atongova nechijairi atove nechijairi akutongoita urongwa ihova matongotaura kuti abhiswa mueria inoyi tomuendesa munzvimbo iri confined yekuti nekuti iye atova nechijairi ende hachatodzwewo mwana boarding house chaimo tine vasikana chete chinenge chine vasikana chete ambokanganwa kusangana nevarume amai vacho dzakatachana saka toti vanhu havari kutora advantage yekuti vanotoziva kuti ndo zvavari ane 7 avanakaiye mukadzi ane 24 years akatombobuda mudemo vanova vanhu vachiinterview yepo pai anotobatsira kuti chishosho kuti aone zvokuti ipo ndinangoona apa netovana but handina kuzobatanidzaese ndetwake airi panapa iyoyo mwana abuse ndati vari mumakuru here danga rimuzikuromuzwa sei kuzonatovatiko imemi since muri kuti mwana ari kuti akapiwa namai musonza muregere kunovabvunza notiwo mubereki futika kuti konai mama imimo munovhurira mwana imwe imba yake mwana ari kuramba kunditeerera sei tikanzi imimi ndinotodawo kuenda but ndinonyara ende ndinotya ndinonotivatanga sei nekuti tine kutaudzana kwatikambodi hanzi akavhurirwa chii kwatakambeda hanzi mwana ndiye ari kutaura kuti pavari kumubvunza hanzi kozi mwana uyo haachagara pavari kugara nomwe vanhu akavhura rake dhoo kuendu asikana mama vangape mwana uyaimagara ndozvandishamisa kapandaizvozvawandiona ndirizvo ndozvandishamisa zvonizvo imimi muri mubereki handiti chiendai munovabvunza uiwo semubereki kuti konai mama toti imimi mwana wenyuwo atadza kukuteererai munomupa here imba yekuti ibva kuna mai vako inonogara ndopawazonditi zvinonetso ndisumuke nekuti ndine kutaudzana kwandakamboita naye namama antosvika pano nekuti akasiya vashaudzano paenda kumba akatoya pano akatovatuka haadi kutsurwa akangotsurwa chete zvatani aiwa tosotenda mama nemwoyo wenyu murefu kuvachengeta hapana mashiripita vari kutongoitawo ukomboni ikoko hapana kana mboti mama vangamupe imba shuwa kuti zvingaita izvozvo hazviti akakwana okunyatsovhoterwa handingamboita zvinhu zviri sikanzwa yavo yavari kutoitawo ukomboni but inini hangu vanondoshora mapurisa ndizvozvo saka manzwa ndati hakuna mapurisa baba vemwana vanoti haana kutanga kurara nevarume ava asi pane mumwe mukomana wepafamu pavari kuchengetwa nakanzela musonza akabatwa akatovharana nemwana uyu mumagumbeze asi nyaya iyi hapana kwayakasvika. Nhau iyi ine umbowo nekuti umwe musi hwani wandakaripota akamutora wachitandara namai achibva aenda naye kumba kwake abva awata naye mumba imomo mai wachitsvaga mwana mbva wazoudzwa kunzi ari mumba maningi munhu uyo akasvikirwa arimo achiramba kukinura dhoo wanibva wati taakugwejenura ndopaakazokinura dhoo wachitoona mwana achibudamo manga mine vanhu vanosika wemu kwaanogara kufamu ikoko ndofunga waitoona mawitness acho wanogona kuita 4-5 wakatoona mwana achitobuda mumba namai wacho akatobuda mai varipo mumba macho. Mwana uyu anonzi Nyasha. Mai wacho ndakaparadzana navo vaine pamwiri tagara tese saka wakamboita nguva wawanikwa somewhere wachibva wazodzokawo asi mwana anga ati kurei saka takazomboendesa kuchikoro kuBeatrice paBeatrice Primary School. Age yake anga atodarika kuti aita grade 1 asi takamutangidza patsva ndakavati ngaaende kuchikoro otangira patsva. Zvichireva kuti mwana uyu kugara kwaaiita naamai vake akanga asiri kutoenda kuchikoro. Hongu anga asingaendi kuchikoro.
sekutaura kwandaita kumashure kuti tanzwa kuti mwana uyu ari kubhinywa kana kuti ari kubatwa chibharo. Mwana uyu akura sei pari zvino, ane makore mangani? Almost 13 years. Ndiani vari kubata mwana uyu uyezve nyaya iyi yakasvika iri mumaoko emapurisa? Ukama hwenyu nemurume uyu kana kuti nemukomana uyu wakamira sei? Munogarisana pakuti chii? Handina ukama naye, iye anogarawo ku next farm. Handina ukama naye kana kuti ndomuziva, ndongomuziva achingofambawo. Handina kuti ndine relationship naye. Angava aine makore mangani mukomana watirutaura nezvake, mukomana kana murume? Uyu murume, ndofunga anga ari kuma 26 27, nekuti aitoshanda papurazi ipapapo achichengeta mombe. Atori munhu mukuru. Maenda kumapurisa, response yakabva kumapurisa yanga yakamira sei? Nyaya iyi iri papi pari zvino? Ndakasvika ndikaripota nyaya kumapurisa. Saka mai wacho futi wanoita wachidzoka futi, wakaenda mberi wodzoka. Nekuti mwana ndakamuudza kuti ndiri kunzwa neko muri kugara kuti kune vanhu vakawandisa nevarume vakuru vari kutora advantage. Zvimwe mai vanenge vachikonnaivhawo nevanhu here nekuda zvinhu. Saka pandakaenda wakawigiridza vamwe, mwana akaudzwa unzi unotaura wani, vamwe usatauri. Saka ripoti ndakapa, wakauya wakatora mwana akataura zvaakataura. Asi uyu akaripotwa akabva atiza. Then waya wasina kuripotwa ndo akukondinya manje. Zvichireva kuti mwana uyu haana kubhinywa kamwe chete uyezve haana kubhinywa nemunhu mumwe chete? Chokwadi, nekuti ndine masources angu ari kutaura kuti akatozosvika pakupuhwa imba paanogara ipapapo. Mai wacho ari kutocomplaina kuti hafani kugara ega imba. Saka vanhu vakuuya manje muroom iyoyo iyo ndo yavakutoseenzesa because haachawati namai. Saka waitondiudza mazuva apera ekuti kune anonzi Ningi naNingi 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 ndo vari kutouya uya ari wani muimba iyoyo. Asi ipapo ndaida kubvunza kuti iye muridzi wepurazi anogopa sei mwana mudiki room yekuseenzesa? Ndopandanga nchida kuuya ipapo baba kuti kutsanangura kwamuri kuita muri kuti mwana uyu akapiwa imba. Munhu uyu ari kumupa imba ndiani uye pane ukama here? Chii chamupa simba rekuchengeta mwana asiri wake osvika pakumupa imba? Mai ava vane mhuri yakati rebei. Wangu amai vapi? Vadzimai venyu ava here kana kuti? Mai vaNyasha ava vadzimai vangu. Indine mwana wani nawo. Saka vane vamwe vana. Saka lodi yakavawandira. Saka vanobatsirwa nesocial welfare necouncil. Saka vakakumbirirwa imba pakanzela, ndo pavari kugara, vari kungobatsirwa nepekugara. Saka kanzela vanhu vacho vari kuita izvizvo, ndofunga ndo vashandi vake vahombe. Saka manje vamwe vacho havasi kuda kubudiswa munyaya. Plus ivo vari kuti vari kuita izvozvo vacho vari kuvapota vachivavhundutsira kuti mukanoripota imimi, because uyu wekutanga akatiza. Saka pasara vamwe futi vasina kuripotwa waya. Saka ndo vari kuthiretena kuti mukanomangara tinokupondai. Saka vari kupota vachithiretenwa, vachipuhwa mari futi, vachisoftwa nemari, vothiretenwa, vosoftwa nemari. Saka havana option manje ivo mai vacho.
sekutsanangura kwamuri kuita kansela ndikansela wemusangano here kana kuti uyezve munhurume here kana kuti munhukadzi, kuti tinzwisise kuti chiri kumupa ushingi wekutora mwana wemunhu womupa imba, wapa imba kudaro mwana uyu haana ukama newe, woti izvo ndizvo kuvashandi vako endai muchinoona mwanasikana umu muchiita zvamunoita naye. Kansela uyu munhu wechikadzi, saka ndozviri kundishamisa kuti kuma Women's League ariko, asi ndiri kushaya kuti nei achitadza kuti achengetedze mwana wechisikana, sezvo ndiwo watinotofungidzira kuti vanofanira kunge vari pamberi pakodzero dzevanasikana. Mukadzi ishirikadzi kansela wacho. Kuchiri kumupa simba rekuti mukaenda kunomang'ara tinokupondai, simba iroro ari kurwana kupi? Nekuti kunzwisisa kwandinoita inini hapana munhu anonzi ari pamusoro pemutemo. Nei aine simba iroro rekukuudzai kuti mukangoda kusumudza musoro mukada kunomang'ara nyaya iyi ndinokupondai? Mai handigari nawo, ndo ari kufamba, saka havagari neni, saka ivo ndo vanogara kunzvimbo iyoyo, saka ndo vanenge vachiudzwa kunzi mukamangara because inenge iri nzvimbo yekuti kunenge kana kusango, saka vanenge vachinzi tinokurayira kunuku. Saka ivo kuti vanouya vachindiudza kuti nezuro ndakawana ningi ari mumba wotaura, saka vanouya vachiudza inini, ivo pavo hawana munhu wechikadzi. Saka ivo simba rekuti vaite action against ava vari kutotyawo, vachitya vachipuwawo mari, vachitya vachipuwa mari. Ko imimi sababa vemunhu ari mupfumvu, nei musiri kuwana simba rekusumuka muchienda munoti mwana wangu handisida kuti agare magariro aari kuita, zvichida pamwe momutora mogara naye? Chii chiri kukushayisai simba iroro? Ndakataura navo mai wacho, mai vemwana, mai vemwana, kuti kana zvadaro ngatimubvise munzvimbo. Pane wechechi vandandakataura navo wachiti wamutori, nekuti nini mudzimai wangu haagari kupi kunoko, pane kwaanoshanda. Ndikati saka kuti ndizoite nguva yekuti ndimuti ita zvakadai zvinonetsa, nekuti hapo. Saka pane vandandakataura navo apa kupolisi, ndanga ndakaenda ndikanzi tichazokuupdate kuti nhau yako iri kufamba sei. Saka pane vamwe wanga wakapromisawo kuti kwandanga ndichida kumuendesa kuti ndimubvise mucommunity iyoyo, nekuti haachakwanisi kuti agare imomo, plus iye neunhu hwaatotanga ihwohwo hazvibudi kuti aramba ari mucommunity iyoyo. Imimi sababa muchinzwa nyaya yakaita sei, makambotora here mwana wenyu mukagarisana pasi ukati mwanangu, uri kuona nzira yawaakutora iyi haizi nzira yakanaka, inzira inogona kana kukusvitsa kumakuva, momuonesa zvakaipira hunhu hwamuri kutsanangura kuti hunhu haatanga uyu hunhu husingaiti? Ndakagara naye pasi ndikamupa advice, ndikati upenyu hwako huchiri hwakatoreba kuenda mberi, ukatanga kuzvispoila uri ziri rako unozowanikwa nani. 1 uchasangana nezvirwere, 2 uchasangana kana kuti uchaita pamwiri, 3 kuchikoro hauchaendi. Ndikamuti sezvo wangu anonoka kuenda kuchikoro unokwanisa kudzidza kana mabasa, kana ekuruka kana emaoko, hapana kuti zvinhu zvese zvaalost ba. Saka ndakamupa, asi nenhau yekuti paanobva pandiri kwaanoenda kwacho ndo kwaanosvika obatwa brain neava vari mumakuru, vamwe vari kuma30 40, ende kune whole plant vanhu vacho vari ikokoko. Ndofuti pandanga nchida kuuya kuti pavanhu vamuri kutaura kuti vari kubhinya mwana vakawanda sei, uye makore avo vanhu ava akamira sei? Vamwe vari muvakuru chaivo,
asi iye mwana ndikamubvunza anogona kundiwigira, asi vanhu vakutora advantage yekuti mai vacho aidha vanoda zvinhu here kana kuti nekuvhundutsirwa. Saka kwakungoti auya nemajigizi, mabhisiketsi, madhiringi, asi ndiri kuona kunge kwatova nevanhu vakawandisa chaizvo. Ndichida kubvunza futi kuziva kwatinoita isusu zvisinei nekuti vanhu vechitema here kana kuti ndevechirungu kana kuti ndevechirudzi, chinhu chinokosheswa nemunhukadzi mwana wake. Nei amai ava vari kushaya hanya nemwana wavo? Vakanyatsoti tikitiri kana kuti pane zvimwe zvinogona kuva zviri zvikonzero zvinoita kuti vasakoshese mwana uyu? Mai ava chinoita kuti vabatsirwe newelfare, vanenge vane zvinovanetsawo mupfungwa dzavo. Dzimwe nguva vanenge vari right, nekuti ndakavabvunza kuti nei musiri kurwadziwa nemwana wenyu wamakatakura 9 months. Saka dzimwe nguva wakarwadziwa vanouya vandoudza, dzimwe nguva vanogona kunditi hakuna zviri kuitika. Saka hawana pavo chaipo chaipo, zvinoenda nekuti musi wacho wedha mumusoro mavo yakamira sei. Pamwe vanotouya vachitochema kwandiri kuti mwana uya zvaakuita zviri kundirwadza semwana wangu. Rimwe zuva umwe musi ndikavabvunza, vanogona kutoti hakuna zviri kumboitika, zvikuenda nekuti chii chavapuhwa musi wacho. Saka vari kutobatsirwa, vane about vana vamwewo wakazoita ndofunga vane age yavo vari kuma 26 27, asi vane mhuri inosvika 7. Ndosaka vari kubatsirwa nemawelfare nevamwe maorganizations avo. Yeah. Sekutaura kwamaita kuti amai ava vakazodzoka nemwana, mwana uyu atokura, vachiti uyu mwana wako. Emimiwo sababa, semunhu anga asina kumbowana nguva nemwana wake, makamboedzera kuti alright amai, sekutaura kwamaita kuti mwana uyu ndewangu, chimbondipai ndigare naye, zvichida kuti mubvise mwana uyu munzvimbo iyi. Sekutaura kwamaita kuti mune kwamuri kumutsvagira kuti aende, asi imimi sababa kumbomutorawo momuisa pasi penyu under your care, asichibva kunzvimbo yaari kugara yaakapiwa imba. Inini sezvo anga ari mwana musikana plus achiri mudiki, ndaitora zvinhu kana kuti vachiuya ndovapa kuti mukuda chii nechii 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 nechii, ndotenga kuitira kuti mwana musikana anoda mai. Sezvo ndati mudzimai wangu haashandi kunoko, ari kuchitungwiza, ndokune vamwe ndiye vandakazotora iyeye. Saka ndakavaudza kuti munouya muchitora dheti rakadai so, monyora list yezvamukuda zvemwana. Saka mai ndo wandaipa iwawo, nekuti kuti ndimutore ndichigara kunoku hakuna vamwe vanenge vari kunoku. Sekutsanangura kwamuri kuita baba, manzwa nyaya yasvika munzeve dzenyu, mukadzi wenyu auya futi akupai umbowo wekuti ndaona mwana mumba make mabuda ningi nhasi, mangwana mumba mabuda ningi. Makambosumukawo here mimi sababa moenda kune munhu akapa mwana wenyu pekugara, kansela uyu, munomuudza kuti shamwari, mwana wangu hongu uri kundichengetera, asi mararamiro aari kuita handimafarire. Iwewe semuberekiwo, iwewe semunhukadzi, haukwanisi here kugadzirisa nyaya yemwana wangu iyi? Vanhu vari kupinda mumba make varigere kupinda imomo, zvichida wodzorera mwana uyu kuti arare panorara amai vake. Uyu ndofunga ndo zviri kucontributa pakuti palast mavotes avo nenhau yeuori wavo, tiso vamwe wacho waikaita kuti wabviswe because the ex councillor pakapinda umwe. Saka hatisi in good books ba. Saka zvinogona kutocontributa futi kuti ndo zviri kutoita kuti wafixe inini
inogona kunge itori imwe factor iyoyo. sekutaura kwanamboita kumashure baba kuti muzimbabwe munomu hakuna munhu anonzi ari pamusoro pemutemo, uyezve muri kutsanangura muchiti makatombosvika kumapurisa muchitsvaga kuti mwana wenyu angabatsirike sei. Makazomboedza here kudzokera kuti munonzwa kuti nyaya iya yandakaripota yaapapi? Ndakasvika umwe musi asi muofisi wanga wasimo, asi iwo wanga wakapromisa kuti unotipa nhamba tokupa feedback kuti zvinhu zviya zviya tazvifambisa sei, kuti outcome yenyaya iyaiya, nokuti mwana akamudza achaenda kuchitungwiza akadzoka wanga wakati tinokupa outcome plus mudzimai anoenda ikokoko achibvunza. Saka ndikamubvunzawo futi dzimwe nguva anenge asinawo zvinonzwisika zvaanotaura, paanenge achinovhunza update kuti nyaya yamira sei. Kutsanangura futi kwamuri kuita ndiri kunzwa pane kutamba nesocial welfare futi kuriko mukati umomo. Makamboendawo here futi kusocial welfare mukanovatsanangurira kuti nini mwana wangu une magariro aari kuita zvakamira so kanawo mamwe maorganization anomirira vana vasikana kuti mubvise mwana uyu panzvimbo iyi? Pane mato free wandakamboedza, mwana child line, mwana anasi dzimwe nguva anogona kunge achitorambawo panguva iyoyo. Apa still ava vanga vakati navo iri kunoku kumapurisa tiri kugadzirisa, ndosaka inda ndakamirira kuti ndikatanga ndaona kuti ava wafambisa sei nyaya, ndikaona isina kundifadza ndozotsvagawo kumwe. Saka in the meantime ndandakamirira iwanga wachiita nhau iyoyo. Saka iko zvino kutsanangura kwamuri kuita, mwana uyu ari kuenda kuchikoro here kana kuti angomirira vanouya kumba kwake ikoko? Haachatoendi kuchikoro, atova neimba yake, ndo maanotogara. Ndofunga kutogara muimba iyoyi anenge semwana mudiki, anogona kutonakidzwa nazvo nekuti mwana mudiki haazivi kuti chinhu chakaipa, ende hakuna vari kumutsiura kuti zvakaipa. Saka iye akutogara, haachatoendi kuchikoro, akabva aregedza. Akutoti ndatova anenge achiudzwa newakunzi watova mai wemba, saka ndofunga anenge achivabikira, achishanyirwa nevanhu vake, achivafurayira zvavanenge vachiuya nazvo zvezvi. Saka kuchikoro haachaendi. Nangwe mukaenda pachikoro paBeatrice mukabvunza kuti akagumisira kuenda rini, haachaendi kuchikoro, akutogarira vanhu ivavo. Inyaya inosuwisa kunzwa kuti mwana ane manganzi atosiya chikoro nekuda kwevanhurume vanomushanyira mumba make. Baba, muchinzwa imimi nerunyerekupe sekunzwa kwamunoita, vanhu vese vamanzwa kuti vanopinda mumba memwana wenyu, muchitarisa vanga vane uwandu hwakaita sei? Ndofunga pafamu yacho pane wandakanzwa 4, 5 kana 6, vamwe vatori nema50 years. Munhu wese akawana kamari ndokwaanoenda wotsvaga zvokutenga mapepsi, machichichi. Saka wakati one day ende through kuti wakaona kuti hawana zvavari kuitwa, saka neumwe anga asingafungi izvozvo izvo akungoitawo through kuona kuti vamwe hapana zviri kuvawana. Saka munhu wese angotiwo abhawo kana nechinyi kwaabva nako, kana kuti anovhima abata tsuro anosvika neipapo osofta manje. Asi mimi muchitarisa mutemo wakutadzirirai papi pakuti mwana wenyu akubatsirei? Kumapurisa here kana kuti pane rimwe simba riripo riri kuita kuti nyaya iyi isafambe? Kumapurisa ndakaendako,
ndo vakandipromisa feedback, ndikavapa nhamba. Ndikasvikako kuofisi wanga wasipo musi wandaendako, nenda kuti basa rinenge rakandiwandira, asi musi wacho ndofunga ndane twice, saka wanga wasipo. Asi ndakazobvunza muofisi zvikanzi vanokufonerai vachikuupdatai kuti zvafamba sei, because nyaya yenyu iri muprocess. Saka apa handizivi kuti pane ari kuvharidzira here uku kune wemutemo kuti wasatore basa ravo vachienda mberi, nekuti kuti ndizoziva kuti zvakazofamba sei hapana hazvo. Asi ivo ndakavaudza kuti haasi munhu wani, ndichiripota stori yangu ndakavaudza kuti vanhu vakawanda. Saka muchirangarira kubva papiwa mwana wenyu imba zvava nemakore mangani, kana kuti pava nenguva yakareba sei? Zvinhu izvi zvatanga gore rino kubva uyu achibatwa ari mumba. Uyu akabatwa ari mumba ndiye wandakanoripota. Akabva atiza, asi kutiza kwakaita wamwe wacho sezvo wakawanda ndo wakukondinya manje from there, because anga asiri wani. Saka uyo wandakaripota ndofunga akaudzwa kunzi nhau iyi inogona kukunyudza achibva atiza. Asi kutiza kwakaita hapana solution, because kune wamwe futi, ndo pane dambudziko kuti haasi wani. Saka wamwe wacho ava wandakaudza mapurisa kuti haasi munhu wani, wakasiyiwa. It's either kuti wakatongoti anyoreswa iye zvikanziwo chitiza, tione kuti anosungwa ndiani. Nhasi uno baba, muri kutsanangura nhoroondo inosuyisa kudai, rubatsiro rwamuri kuda kuti mwana wenyu abatsirike rubatsiro rwakaita sei? Ndanga ndichifunga kuti ndimubuditse munzvimbo iyoyo woenda kune imwe nzvimbo, musiri imomomo, kana kuri kuchikoro kwemachechi, wosvika anobatsirwawo nevamwe vasikana, kana pfungwa iya yange yamupinda mumusoro make, anenge achitambawo nevamwe, especially anenge akaita kunge maboarding ekuti hapuwi mukana wekuita musikanzwa, obatsirwa ari ikokoko, achishepwawo nevamwe vasikana, achidzidziswa, nekuti nzvimbo yaari kugara mai vacho havana zvavanomudzidzisa, iye wacho haana zvaanodzidza futi. Iye ari kutoimagina kuti zvinhu zvakatonaka zvaari kuita, hapana munhu wechikuru ari kukwanisa kumubatsira. Kune vemutemo hamuna here rubatsiro rwamuri kuda kubva kune vemutemo, zvichida mapurisa, zvichida maorganization anomiririra vanasikana nevanhukadzi, zvichida vanhu vanogadzira mitemo inochengetedza vanhukadzi? Rubatsiro rwamunoda kuvanhu vakaita sei vavo, rubatsiro rwakaita sei? Rubatsiro ndinotorida, ndosaka in the first place ndakaenda kune wemutemo, ndisina kuti masuspects aya ndoendako inini ndonopedzerana navo, ndoziva kuti kune kuri kutyora mutemo, ndosaka ndakaenda kune wemutemo. Saka rubatsiro nderekuti ndanga ndichida kuti awa vari kuita izvozvo wakabatwa zvinodzidzisawo vamwe, nekuti wachabva pane wangu inini handizivi kuti wachabata wani. Saka wemutemo ndandichida kuti wakabata nhubu idzodzo dzichadzidzisa vamwe, nekuti watoshata mucommunity. Saka ndandoda kuti wabatwe wodzidzisa vanhu kuti chinhu chakaipa, ende vari mucommunity futi wodzidzawo futi.
kuitira kuti vanhu vazive kuti chinhu chakaipa. chenjedzo yamungada kupa semubereki asangana nedambudziko rakakura kudai uso, muchitarisa imimi ndipape pamungati inini sababa ndakakanganisa chakati nechakati nechakati zvinova zvazoisa mwana wangu muupenyu hwaakurarama izvezvi, kuitira kune vamwe zvichida vane vana vasikana vanogona kuzoita andingati mamistakes akaita seiwayo anoisa vana pariski yekuti vapenywe. Ndezvipi zvinhu zvamungakumbira kune vamwe vana baba vana amai kuti vagadzirise vana vasikana kana even vana vakomana vachona vachengetedzeke? Chinoitika zvinosiyana nemudzimai. Umwe mudzimai ukamupa mwana kana aine minzi anogona kumubatsira, asi kana asina minziwo musoro wake usingaiti mushe, seexample yeuya aifamba nemwana asingaendi kuchikoro kusvika asvike almost 10 years achitenderera mumapurazi, zvimwe haatombozivi kukosha kuti education yakakosha. Saka kazhinji kana ariwo zera rakanaka unomutora ngomuchengeta wega, nekuti wana mai wanenge aine shungu yekuchengeta mwana, asi wanenge wasina minzi kana kuti ruzivo rekuti ivo vanogona kumuti akadya sadza atova right. Zvimwe nguva ivo havana kudzidzawo kana kuchikoro, saka vanenge vachitoti kuwesta mari kutenga uniform so long akadya atova right. Saka zvinozoitika mwana anogona kuzouya akura, kana ari mukomana zvimwe atova mbavha haana kudzidza, kana ari musikana ndoma zvinenge zvichitoitika, especially kune uyu haana zvaakadzidza kuna mai. Ndofunga aitodzidza unhu hwamai, ndofunga unhu hwamai hwaari kutedzera, asi achiri mudiki. Aiwa, ndinotenda vamuru nenhoroondo yamatipa yekurarama kuri kuita mwanasikana wenyu. Tine chivimbo chekuti muzuva ranhasi tichasvika futi panzvimbo iri kuraramira mwana uyu, uye tichaononzwisisa kuti chii chiri kuitika, mwana uyu akagara sei. Zemnews yakaedzawo kutaura nemwanasikana uyu asi hapana chakabuda. Yes. Ndanzwa kuti iwewe hauchagara namama. Chii chakaitika kuti uregere kugara namama? Hapana chakaitika. Aiwa, auti hapana chakaitika, iwewe wakasuduruka, ine wakaenda kunogara kuroka. Toda kuti tikubatsire, but toda kunzwisisa kuti kana paine zvinofanira kuitwa kuna mama semunhu akakutadzira togadzirisa izvozvo. Chakaita kuti uzobva mumba muri kugara vamwe vana iwe uchienda unogara kwako wega chii? Ndangoda kugara ndega. Kutirunzwa kuti pane vakomana vanouya kana kuti varume vanouya ikokoko, zviri kufamba sei? Hapana. Ko mukomana wakambowanikwa wakarara naye mumba anga ari chii chavo? Ngari mukomana wangu. Saka makarara muchiitei pamakazowanikwa uri mumagumbezi? Hapana. Makangorara zvinhu? Mama ane nguva yakareba sei muchifambidzana sinzi uri kuti mukomana wako? 2 days. Chii? 2 days. 2 days. Saka akakuti chii kuti uzoenda kumba kwake? Ndakangoda ndandega. Saka wakaenda wega here kana kuti akauya kuzokutora kunoko? Vanozonditora. Manga mawirirana kuti chii? Wanguva muti uya unditore here kana kuti akangori kana angouya angoti baby hande you? Ndindikamutaya nditora. Saka papa makanga maudaita sei? Wakaida kungogara zveusiku ihwohwo here kana kuti wakanga watoti inini ndauda kuita mukadzi wemunhu? Ndikangoda unoona namba make chete. Saka zvawakamuona wakaregere usodzoka kumba?
Ndingada kusada wadzoka kwacho. Saka maida unogarisana sei semurume nemukadzi here kana kuti? Alright, kumba kwauri kugara iko zvinezvi akakupa kumba ikoko ndiani? Ndagara ndega. Wakagara wega? Hapana munhu akakupa imba ukangoenda unogara wega? Saka uri kurarama nei? Nekuti kunzwisisa kwatinoita isusu mwana anorarama nekuita se nekuchengetwa nevabereki, anoda chikafu, anoda zvakasiyana siyana. Ndiani ari kukupa zvese izvozvo? Ndienda kwamhuri nadhedhi wangu. Ndo vari kukupa chikafu? Saka vari kuzviziva kuti uri kugara wega? Ndakavaudza. Saka havana here kuda kuti vanzwisise kuti nei wasarudzwa kugara wega? Vakati ndida kuzofunza mama wako ndizoti vakazoenda. Vakandipa hupu. Vakandipa hupu. Vakakupa hupu? Saka adza chete ko muriwo unowana? Muriwo ndingarenda muriwo ndagona kuenda ikoko kana kuBeatrice. Saka mukomana wako uyo ari kupi izvezvi? Nakatize. Nakatize? Patikaenda kupolisi. Taitoti atize chii? Meno takatiza chii. But iwe unotomuda? Ko une uri kumurama? Ndichamudira. Wakuda ani? Bana. Kuti usade kugara namama chii? Kuti vanga kwambondidzinga. Vakakudzinga? Hanzi namama ndakakudzingira chii? Ndaramboenda kuBeatrice. Mama kandidzingira kuti ndakaramba kuBeatrice kupolisi. Bhegi rangu harisi kuno kururu kune kusango kungada siuziziva. Haisiri yamukandirowa munambondirowa. Saka mabatanidzwa ndevapa? Vamwe vaenda uko. Vaenda uko? Maidanana here zveshu? Ngatisingadanani nawo. Vambondibata magaro ngwani. Ndakanibata magaro ameno. Vari kukunyeperere mama zvavari kutaura? Mudeje. Vari kuda kundibatsira ndimi makandidzinga mari kundibatsirwa nani? Ya zvinhu izvi. Ndondibatsirwa nani muchirambondibatsira kwacho? Kukubatsira ndokubatsira kana uchitetekezwa ndotawa ndokubatsira ndingorega kukubatsira ndotaza kukubatsira nhasi kopala ndakambokuzvara ndakadini pandakambokuzvara ndakadini kukurasa mutoireti kuti mwana handikwanisa kumubatsira ndotaza kukubatsira nhasi. Unonzwa zviri kutaura namama? Hanzi handindotadze kukubatsira asi ndinoda kuti unditeerere. Saka chokwadi ndoti ndikubatsira ukandidza chokwadi inongoda chokwadi chete ndochandinoda chete. Ndakakudze chokwadi kangani muchingura mandiritibva pamba pangu dzimwe nguva mandaka muchindikandira bhegi rangu panze apa. Hanzi chokwadi mumapurisa ukavhunzwa kuti na prince wakarara naye kangani wakapinda mupurisa wachiti kuti wakati kamwe chete ikaenda kuharare uko ukanobvunza nanesi ukanzi wakarara naye kangani wakati ka2 asi nese mupurisa pabhitisa wakamuti kudi wakamuti kudi aona kuti ndakarara naye kawani. Mashoko anotiwo pagore pega pega nyaya dzinosvika 20,000 cases dzekushungurudzwa kwevana dziri kuripotwa kumatare edzimhosva. National Prosecuting Authority of Zimbabwe NPAZ inoti ivo vari kusangana nematambudziko enyaya idzi dzekubatwa chibharo kwevana dziri kumhangarwa kwavari. Vanotiwo pazuva rega rega nyaya dzinosvika 30
30 rape cases dziri kumhangarwa kwavari dzinosanganisira kunyanya kubatwa chibharo kwevana. Zimbabwe National Statistics Agency Zimstat inotiwo mwedzi mina yekutanga kwegore nyaya dzinosvika 3562 dzakaripotwa kwavari dzinosanganisira kushungurudzwa kwevana pabonde. Munguva shoma yapfuura mutungamiri wenyika President Emerson Mnangagwa vakanyora zviri pamutemo bumbiro reCriminal Laws Amendment Protection of Children and Young Persons Bill apo makore ekuroorwa kwemwana akabviswa pa16 kukwidziridzwa kusvika pa18 years nechinangwa chekuchengetedza vana vadiki panyaya dzepabonde uye zvakare nekuroorwa vachiri vadiki. Childline Zimbabwe inotiwo zvakare pagore vari kuwana nyaya dzinosvika 20,000 dziri kuripotwa kwavari dzevana vadiki avo vanenge vachishungurudzwa nenyaya dzepabonde. For Zim News Bet TV, this is Robert Tafumani in Beatrice.